Swela same Zimbabwe toka chile mchilongo chenyu chama secret na confessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. I watadzoka zvakare. Hi Auntie Glory, please hide my ID. So my story goes like this. I'm a girl aged 27. I grew up na gogo. Mai vangu vakangondisiya ndiri mwana mudiki. Now anditombovazive. Baba vangu havana kubvira vandida. Ndakakura ndichigara nagogo, mai vababa, nana tete, nana bamnini. Everything was okay. Handidi kunyepera Mwari. Gogo vangu was a cross border, so ndaisashaya zvangu zvikwanisiro. Vana tete vaindida zvekuti. So gogo vakazoshaya ndaa form 1. Apa ndainge ndadzokorora form 1 mushure mekunge ndarwara. Saka ndakasara ndakugara nadaddy nemukadzi wavo, but it was a family house. So vana tete vainge varipo. Daddy vangu vaisabhadhara fees from form 1 to 4. Life yangu yaive kudzingwa kuchikoro. Ndakakura ndichitya Mwari uye ndainamata. So zvekuita vakomana was my last option. Ndanga ndine shungu dzechikoro zvekuti. So pandakapedza form 4, I was 18 years. Ndakagara pamba for 2 years ndichishaya mari yekutora maresults tete. Those years I prayed like crazy. Ndichiti Mwari, tumirai destiny helper ndikwanise kutorawo maresults. Zvisinei, Mwari vanopindura tete. My aunt chipped in ndobva vandibhadharira kusvika ndatora maresults. Ndaive ndakapasa 3 subjects. Then my aunt vakandidzosera kuchikoro zvakare. Ndakanyorera, then ndobva ndaita 6 subject. Tete ndakakura ndine very small body. Ndakabva ndatodzokera zvakare kuform 5. Mind you, I was now 22 years. So ndakapedza A level ndine 23. Ndobva ndaenda kuuniversity ndine 24. It's where I met my first boyfriend. Tete ndaitya kuita zvavakomana ndichiti ko ndikamitiswa ndisina both parents vanondida apa ndinotobhadharirwa natete. So zvedating zvaive kure neni. Ndakadana nemukomana wangu, but nyaya yainetsa uye pandakakanganisa handina kumuudza about my age. So he was younger than me in 2 years. We dated for 4 years, but I was not comfortable kuudza vanhu makore angu. But I had a very small body. Vaive vakandikomberedza vaive younger than me nema 4 years. Vamwewo ma 3 years. So I was not comfortable to share my age. I was afraid to be judged. We dated for 4 years with no sex. I believe in no sex before marriage. Mind you, I'm still a 27-year-old virgin. So tapedza varsity, taingo data. So one day, I decided to share my age, kuti I'm older than you. Tete, I'm heartbroken. He told me point blank, kuti I can't date someone who is older than me. Ndiri kurwadziwa. Please help me. I prayed for this relationship. And I'm a prayer warrior, but I can't take it. I'm turning 28 this year. I had people who say, can I watch 28 years? No one is going to marry you, Tete. So this is the end here. So no one is going to marry me here. If I told people I'm a 27-year-old virgin, I'm not a spiritual husband. It's not normal. And no one is going to marry. But I keep it because of the fear of the Lord. Please take me when you read my story. Heidi, I don't know kuti what is the problem here, because you are just a normal human being. You are 27 years. MaZimbabweans tinoda kuisa na pressure kuti kana wakwanisa 20 usati waroorwa upenyu hwako hwapera, wakwanisa 27 usati waroorwa wadwa chimbere gogo. You are correct. Uri right. Wazvinzwa. Pauri ipapo pari right. Don't ever feel pressurized nevanhu. 27 makore mashoma stereki. Ndoda kuti uzvizive. Handizi hangu vateereri vari kumba kuti what do you think? But I think mwana achiri mwana mudiki. Concentrate on building your life. Concentrate on your career. Like you said, could you fear the Lord? If you trust in the Lord, do you think kuti Mwari waunotrust is going to embarrass you? Mwari waunotya yeye kana nguva yakwana is going to get you the right person. Mukomana yeye was not for you. I want you to know that when the time is right, God will make it happen. Tipinde munyaya inotevera. Makasimbere vatete ndinoreurura kuroyawo vamwe mai vataigara navo mumarokesheni umu tichiroja. Mukadzi uyu ndichamuti Linet. Linet aiva mudzimai wechidiki. Aiva nemwana wake umwe chete ainzi Taku. Vatete Linet aiva mudzimai waidiwa nemurume wake. Linet waitenga hembe every week. Hembe itsva vatete kwete dzedu dzekumabhero. Linet waiitira zvakanaka nemurume wake. Chero kuwacha aiva asingatenderwi. Vaitsvaka vanhu vepart time. Chero kusuka ainge asingasuki vatete, kwaitsvaka munhu anosuka. Chake kwaive kuiswa mazenels akareba kubva kuJoburg kunosvika kuDurban uko. Chikafu chakaita sana spaghetti kwaingobikwa paketi yose vatete. Apa aingogara zuva rose murume asipo. Aisara nemwana wake ane 2 years. Spaghetti yacho yaingonzi nyobvo nyobvo.
unoona yakaraswa mugomba remarara. Chero nyama vatete ndizvo zvimwe chete zvaiitika. Kwaingwa kuruma kapisi kadiki diki zvimwe zvoraswa. Kana iri huku vatete airasa musoro, mutsipa, makumbo zvomukati zvose mubhini. Linet aive nerugare rwakanaka. Chero zviya zvekunzi unotsva nezuva uchienda nemwana kusikero, vatete mulife yaLinet zvaisavako murume wake auya omutora kana kuti aitsvakirwa taxi. Umwe musi mudzimai anowacha aimuitira part time akati mukadzi uyu ane rugare rwakawandisa. Akaenda kune munhu ane mushonga hadzoke. Mashoko akataurwa nemudzimai uyu akamutsa zvaive zvirere mukati memwoyo wangu. Pekutanga ndaingofunga kuti kuwana ndisingazivi kuti Linet aitsenga mvura ichibuda masvisvino. Kwaiva kuvhaira vatete. Kuvhaira kwaida kuti muswe wacho ugurwe usati warebesa. Rwaiva rugare rwerudzi. Pekutanga ndakambofunga kugadzira Linet kuti asemwe nemurume wake. Ndakambofunga kuti ndigadzire baba tako murume waLinet kuti tange kufambidzana, asi ndakazofunga kuti nyika yaizoti kudii sezvo ini ndaive nemurume wangu. Asizve zvainge zvisina kushata kuvaka ukama nababa tako. Ndaizovatsvakira munin'ina wangu aigara kumusha. Iye namai vaizograduata kudya chimira nebhodho, omwawo tii nemukaka nemakeke sezvaiitawo Linet. Vatete, asi ini ndisati ndaronga dhiri rangu iri, ndaifanirwa kuti Linet nemurume wake zvitosvorane, zvirimirane kumugano. Ndaifanirwa kupedza rugare rwaLinet ruende kuna Maud agarewo nemaviri sezvainge zvaita Linet. Ndakaenda kun'anga ndikatsanangura nyaya yangu. N'anga yakavhovhomora mubhasikiti mayo chikumbo chitukutuku chaiva nemvere. Ndakati ko chikumbo chaiva chei? N'anga yakati chikumbo chaive chetsoko, chaive chakasanganiswa nemushonga yainge iri powerful. Chikumbo ichi chinounza munyama kuna wese anenge akachigadzirirwa. Wese akadeketerwa zvakaipa zvinoitika kwaari. Titende ndizvo chaizvo zvandaitsvaka izvi. Munhu angagarika zvisina maturo ose. Imba yaLinet vatete ndo yaive pedyo nedhoo. Munongozivawo dzimba dzemulokesheni dzemudhadhadha. Mushonga uyu waiwanzi unofanirwa kuiswa pasi panotsika. Saka ndakamuka makuseni ndikabata jongwe muromo. Ndikatora badza ndichita senge ndinosakura. Izvo ndaifutsira mushonga pasi. Iye Linet aimuka zuva racheka nyika. Ko waityei? Kwaingowo kumuka otizve pweshe kugara. Vatete, ndichimira kuti dhiri rangu riputike, ndakadana munin'ina wangu Maud kubva kumusha kuitira kuti chimambera choputika agarire pedyo. Zvagara chinono chinengwe. Vatete, mumba maLinet vakatanga kunetsana. Murume aingeorura dzimwe nguva asingacharari pamba. Ndizvo chaizvo zvandaida. Dzainge dzawira mutswanda dzisachanetsi kunongera. Mumba makasvika pakuvava segaka. Linet akapfeka mabhegi akadzokera kumusha kwavo marondera. Ndakatanga kusundidzira Maud kuna baba tako, asi ndisingazviiti pachena. Kuvasukira, kuvawachira pamwe nekubika. Paaibika vatete ndaimupa maspice, asi zvisiri pachena. Ndaigona kuisa mudiwa mupaprika. Mwana wamai vangu orunga. Sefani sekuseka, Maud wakapinda machena. Kwava kuroorwa nababa tako. Maud akabatsirwa nemwanakomana. 3 years mwana wamai vangu ari murugare. Kusvika umwe musi upenyu hwashanduka. Vatete baba tako vakasanduka kuita mhuka. Mwana wamai vangu akatanga kurohwa senyoka yapinda mumba. Zvekuti umwe musi wakanomukira kuchipatara. Maud anotori nepattern inobva padama apa ichinodzika kuro yakaiswa banga. Akavhunwa gumbo vatete zvekuti akasiiwa ava chirema, asi mugoona pana Linet baba tako vaive vasingamusumudziri ruoko rwavo kumunhukadzi. Vatete, chandisingazivi kuti chakaita wrong chi uye ndepapi. Vatete, mwana wamai vangu akaitwa kafira mberi. Ndinodzimbwa mwoyo kuti dai ndakagara ndisina kuputsa musha waLinet, izvezvi mwana wamai vangu ari mutano. Mwana wamai vangu angadai asina kupusiswa ruviri. Izvezvi une mwana waakasiya kumusha vatete. Dangwe rake kozoti wababa tako. Vese vavakutarisa kwandiri. Ini ndinotozvitamburira kana ndichitoti ndaseva ndinenge ndadya makanda euku. Ndinochera here chigumbo chetsoko chandainge ndakaisira Linet, asi ndinosvika ndichiti chii sezvo ndakatama karesa. Vatete, ndoita seiko?
munoziva mukati meupenyu mune vanhu vanoda kuvhaira, especially vakakura, zvinhu zvisina kumira zvakanaka kudzimba dzavanobva, zvinhu zvacho zvakaoma hazvo. One thing that you notice muroja kuti kana vanhu vachitogara muchiroja ukadla chicken ukaisa maneils ako ukapfeka wig munhu wongotanga kukuvenga. Like seriously, hanzi ainge asingawachi aitsvaka vanhu vemapart time, ainge asingasuki. Aiwa isu hatichasuki mazuva ano kuti ane madishwasha, zvino unotovengwa kana vanhu. Iviga itai mushe vanhu vaMwari, ngatitei mushe. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndauyawo pano nenyaya yangu, haisi confession. Ndini ndakambouya nenyaya yasisi vangu vasinganyengwi namukoma vasingagoni kunyenga. Yababa vakati kuna mama, vana ivavo vacharamba vari vana nokusingaperi kana muchiri kundirangarira. Hapana hapo chati chachinja, we are still praying and hoping kuti rimwe zuva zvichaita. If you remember panya yangu, ndakati I'm staying with my husband kuno South Africa kuLimpopo, and ndakazvitakura. Well, I gave birth to a baby girl muna April. Vatete pane nyaya yangu ndepekuti I need help. Vakuru vanoti mwana asingachemi anofira mbereko. Remember ndakaita zvekutiza kumurume. I can't say much. He's now abusive ever since I gave birth. Harare kumba, hatengi chikafu, mwana chaya hana hembe. Vatete apa June kutanga because anoti hasi mwana wake nekuti hanzi kwedu totanga nevakomana. Long story cut short is I'm tired. Mental health yangu chayo is disturbed. Apa I have a newborn and I'm 1 month postpartum. Chikumbiro changu ndechekuti ndafunga kuenda kuZimbabwe, but ndikakumbira mari anoti enda, handina mari yandinokupa, piwa nezvikomba zvako. Vatete please help me. Ndinokumbira kubatsirwa netransport yekuenda kuZimbabwe kuBulawayo kuna mai. Chero rikava bus ticket or anyone ari kuenda kuZimbabwe angandibatsirawo netransport or any amount can help. Vatete please I need help. Dai hama dzatoonawo sevanhu ndaikumbirawo ukama, but unfortunately no one wants us. Zvakataura nababa vangu is working. Takura yedu makore but tichingori vana. Please, your platform is my only hope. Sometimes ndombofunga kuzvibatisa nemapurisa ndosungwa then ndosodhipotwa kuZimbabwe. But ndofunga mwana wangu kuti anozodii pandinosungwa. Please, when you post my story, notify me. Ndinotenda my number is, remember this platform is my only hope, my only way go back home. Please help me. Vanoda kundibatsira, please let them come through. You Tete, help me in my newborn. Right, she just wants to go back home because hanzi murume ari abusive, ari kuti iye hembe dzemwana hatengi because kubo kwavo vanotanga nevasikana. Zvinhu zvacho ngadai vanhu vaiziva science vaisambotaura zvese zvakadai, but anyway ndatombofungwa kuti dei madana kava Mugabe nyaya itaugwe pane kuti munhu atange kukuaccuse kuti piwa nezvikomba zvako. And handi munoziva kuti vanhu vanenge vanguri vatanga vaganga uku paunozoya kuzomitisa unogoti unomitisa sei mwana musikana iwe wakapedza simba rako rohukomana uchiganga. Handiti saka ende ndoda kuti varume vose vane vachiti kwai mukadzi uyu hazvari vana vakomana, regai ndikuudzei kuti mukadzi chi, mukadzi ground. Handitka munoziva ground riya ratinono, not ground sachimunda, mukadzi munda. Saka mukauya nembeu yenyu yechibage muchidzvara paya, mukadzi chaanoita ndechekuti anongopa life kumbeu yenyu, mbeu yenyu yobva yakura. Handitka saka kana munhu akadzvara chibage sei muchizoexpecta kukohwa mha, moda kukohwa imha moti kwa isusu indadzvara chibage saka ndadzvara mha sei pabuda chibage. Kana wangodzvara chibage hapana masaramusi achaitika, pachangobuda chibage. Musaexpecta mha, musaexpecta mango, musaexpecta cotton. Handiti? So I'm saying when you plant your seed kumudzimai, hakuna girl akatomira. Iro sperm rako ndorogara rataura kuti mukomana here. Musatinetsa. Handitika ndozviziva izvozvo. Pano makatoti mai vako une musana wamai vako unozvara vanasikana. Ndikati hey, ungaqali vele. Don't say things zvamusingazivi. Kodai regai tipinde nyaya inotera. Makanditete nemhuri, ini ndiri nani zvangu. Yangu haisi confession asi ndotsvakawo rubatsiro. Ndiri mudzimai akaroorwa nevana 4. I'm 39 years old. Ndaitawo problem yekubleeda but chikundinetsa zvikungoitika manheru ndakumba panguva yekuti tichifarawo nababa. Ndatova ne2 weeks now zvichidaro. Ndokumbirawo rubatsiro kune vanonamatira. I was on Zoom last week but my prayer request ndakanonoka. Ndinotenda munobatsira. Guys, mama vari kuti whenever vadzoka kumba ndo panotanga kubleeda. Zvoita sekuti vakagadzikwa.
zvinhu zvacho zvakaoma. Ndanga ndichida kuti ndigare ndatozongokurimindai kuti guys, nhasi Wednesday saka ndichasiya link yeZoom. Zoom ichatanga na7 pabate ipapo. Ndikasiya link izvezvo munoona umwe achitopinda. Aiwa, inotanga na7. Link ndichaisiya muzasi. Handiti ndoisiya muzasi mobva kana 7 yakwana mouya nemaprayer request enyu anonamatigwa 1111. Handiti tacreata mahours akati rebei. Saka muuye guys, musarega ndichaisiya mucomment section. KuTikTok uku handizi ndoisa pa, ndichaisa mucomment section, but ameno TikTok is difficult. Kandi ndichaisa pamastory, I don't know, but guys ndokuencourage kuti muuye kuZoom meeting muzuva ranhasi tizonzwa shoko raMwari. Regai tipinde munyaya inotevera. Maapple musaexpecta vatete zvamunoona kudai ndiri victim yakapotsa yaitwa sacrifice nemunhu wekuziva. Vatete ndaida kuitwa sacrifice nemwana wavatete vangu anonzi Hilda. Hilda neni takada kukura takaenzana. Hilda ari mombe mbichana kwandiri ne4 years. Vatete Hilda ndiye aiva last born kumba kwavo. Ini ndiri mainini mai. So kuti ndaiva mwana wasekuru vake. Ndingangoti kukura kwedu takakura dzimba mbiri. Taiti tikati kwedu toti kwavo. Takazomboti siyane zvishoma. Ini ndoenda kucollege. Ndikanzwa kuti Hilda ainge oita mari. Ndakazvibvunza kuti aingasangana nemari kupi kana kuti madhiri ake aingotsikisa. Ndakazosangana nemwana watete vangu ndatwa mu3rd year. Hilda ainge ogara ari busy. Zvakare iniwo nguva zhinji ndaizenge ndisingabatiki nokurumidza nokuti nguva zhinji yaijika nokuda kwekuenda kuchikoro. Ndakazosangana naye Hilda waiva wasanduka kuita umwe munhu. Kutopotsa ndamukangamwa akazonditi sekuru vari sei. Hilda ainge ava nenguva asingachauyi kuzoona sekuru vake. Neniwo ndanga ndavawo nenguva ndisingaendi kunoona vatete. Ndabatikana nechikoro. Nyaya dzakatsva kutokangamwa kuti nguva dziri kufamba. Normally kare Hilda asati ava nemari aigona kuzorora kumba. Asi seems mazuva ainge apera ainge ongogara ari busy. Zvimwe kuda ndiko kuva nemari kwacho. Hilda akanditi aidawo kuti vane mari vawande mumhuri. Nokudaro kuna bishop vaiziva. Handaizodzoka ndakadaro. Handina chandakafungira chakaipa. Ndaitofunga bishop vekuchechi. Handina kumbobvira ndafunga kuti Hilda angadai ane zvimwe zvaaifunga. Hilda aiti kana apinda mukereke waiti heunoi enjeri aburuka kubva kudenga akatanga kufamba muvanhu. So vatete handinambofunga kuti pangava nedambudziko. Asi mukuitika kwezvinhu izvi paiva nechinhu 1 chaive chiri strange. Hilda akanditi ndisava nemunhu mumwe chete wandinonyeurira nyaya iyi. Chero baba vangu chaivo nemhaka yekuti zvimwe zvinhu zvaigona kuzosumudza mhepo. Zvakandiitira strange, asi semunhu aida kupedza nhamo ndakabvuma. Hilda akarova mota ndikaona tichipinda musango in the middle of nowhere. Ndakasvika paya vatete Hilda akatanga kupinda. Akamboita chinguva achiti mwinyi nen'anga. Papera kanguva Hilda akanditi ndipinde, asi vainge vati adzoke mangwana makuseni. So ndaizosara hangu nabishop chete. Zvadaro ndakasara hangu paya. At this stage hapana chandainge ndichimbofunga chakashata. Ndaingoti hangu ndaiva kuzonamatwa nabishop kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Pava paya ndipo pandakaziva kuti ndainge ndatengeswa nemwana wangu. Ndainge ndatengeswa nemwana wavatete vangu. Bishop vakanditi ndikurire nhumbi dzangu ndigare pane umwe mucheka mutsvuku. Bishop vaya ndipo pavakazviona kuti ndaiva ndiri kunguva yangu, nguva yevanhukadzi. Bishop vakatanga kudya magaka mambishi. Kwai Hilda anopenga chokwadi. Mushure mezvese zvandakamuitira akanditi achandibhadhara nemunhu. Izvezvi anonza munhu akasviba pamatare angu achibvisa machira angu. Izvezvi ndichatomboita nguva ndakavhara matare angu kuti ndichenurwe. Ndakanyatsoona kuti murume aingatsamwa kwete zvekutamba. Akatora hembe dzangu ndokukanda panze. Ndiwo maponero andakaita. Ndakatozopfeka ndiri panze. Bishop vaya vaisa vabishop vakambozama kufonera Hilda asi foni yake yainge isingapindi. Ndakangotanga kufamba nesango ndichingoenda. Unoona kuti nhamo hadziiti mbiri zvokwadi. Hapana hangu chakashata chandakasangana nacho. Ndakazonzwa bhazi kudhuma kwao kuma3 am. Mabhazi aya ekumusha anomukira. Vatete bhazi rakamira apa makumbo angu ainge achizvimba kudai nekufamba.
apa ndainge ndisina kana sendi ndakatokumbira kuita pay forward kuna conductor ndikafonera best friend yangu kuti andigarire parengi achindichungira auye nemari yebhasi. Shamwari yangu akati ndimbomira kuudza vabereki vangu zvaigona kuzomudza hondo yemadzinza. Ndakaenda neshamwari yangu ropafadzo. Zvikoro zvikavhura ndikanopedza zvidzidzo zvangu gore rose ndiriko vatete. Vabereki ndaingofona kuti ndiri busy. Chokwadiwo ndaiva busy kupedza final year yangu. Ndapedza vatete, nguva yekuti ndidzoke kumba yasvika. Ndakamirira maresults, so ndakaenda kumba. Sekuru baba vaYehuda vaiti Yehuda aisapedza 2 weeks asina kuuya kumba, akaremerwa. Bhutu rake remota rakazara kuti tushu nechikafu. Aiti akagaragara ouya, saka that day aizouya masikati. Takasvika tete vakafara vachindiona. Vakati ndainge ndarova. Iye Yehuda ainge aenda kunotora keke, aidzoka munguva pfupi. Yehuda akasvika achingonditi akaita senge aiona chipoko. Yehuda akachenuruka kuti mbu kunge scones. Ndakaona mufaro uchitiza pachiso chake. Yehuda akanoti nyondo kudonha nemuromo. Vanhu vaivapo vakashamisika nechiitiko ichi. Ndakabvunza kuti naye mwanangu Yehuda, ko waida kunditengeserei? Ndakatanga kutsanangura zvose zvainge zvaitika. Baba vakasimuka nehasha vachida kukuvadza Yehuda, asi vakadzorwa namama. Yehuda akazostroka hake. Haana kuzombofamba zvakare. Handidzi kuti punishment here yemhosva yakaita maproblems ezvinhu zvake. Vatete ndingadai ndakafa kutengeswa nehama yangu nekuda kwemari. Handizivi kuti n'anga iyi yaizotengesa mabody parts angu here. Hama yangu chaiyo chaiyo haina kufunga ruviri kuda kunditengesa. Zvose zvichikonzerwa nekuda mari kwakanyanyisa. Nyika ino yashata, musavimba nevanhu. Munhu ava mhuka, munhu ava shumba, anokudya uchifamba. Zvose zvichikonzerwa nekuda mari wakapfurikidza. Nanhasi baba vangu nehanzvadzi yavo havana ukama hwakanaka. Wakavhiringika nenyaya yangu naYehuda. Handizivi kana ukama hwacho huchizogadzirise. Nyika yaoma. Ndiyo inyaya yangu ndakapotsa ndaita victim yeurombwa. My question is, kana muchinzi handei tinonamatigwa, handei tinodidi, unenge une problem here kana kuti unyatsofamba sei? Kwai ndekwaBishop, wasvika kwaBishop waiona kuti aiwa ing'anga koi kurura. Kunzi kurura chaiko, obedience. Ini guys zvinonditi netsei, kurura. Gara pasi wogara ona uri kunguva, zvino wasara nependi, munhu womurume akakutarisa, munhu wasingazivi sekuru Bishop. Zvimwe zvachona zvinoti tivhure maziso madzimai. Let's open our eyes. Because zvacho zvinenge zvine ma-red flags oga. But I don't know kuti why are we not able to see kuti izvi apa pachina kumira zvakanaka apa. Makadi itete, please hide my ID. I'll call myself Nashe. I'm a girl in her late teens and I have a friend. I don't know if I'm the bad one, but I used to like her that much. But I later on realized that kuti munhu ane draining spirit, munhu uya ane pride, full of yakawandisa and kinda jealous, munhu anoda kuzvita munhu anoziva zvese sterek. So I recently got a promotion kubasa. Next thing she came to me giving nyaya dzine ma-examples position iya andakapiwa kubasa achishora. But when it comes to a support tete, I'm a girl's girl. I'm starting to hate on her so bad that if she calls me telling me about anything, I get pissed off and start to curse her. She has been into my relationship akawanda. If I tell myself that the relationship isn't going anywhere, it won't go anywhere. So for sure, I don't know Tete. I just don't want anything to do with her. I want her out of my life and away from me. Then the other thing, anoda zvese zvinoonekera pari Tete, please help. Ndingave ndine problem here. Tell me when you post so that I can follow up. Unenge usina problem. You don't need to play nevanhu vari negative, vanhu vane negative energy. Kana shamwari yako yawana basa, celebrate with them. Handiti. So pawakawana basa akatanga kukupa ma-example kuti uri manager. Uchazodai kadai. Zvichazodhakwa. Kauti uri unoshanda murestaurant. Uchazonzwa ba tip. Uchazonzwa ba, all those things. Munhu ane negativity yakawanda. Saka unotoguma utomvenga zvemashow offish. You don't want to play with someone anokupusha kuti respond. The way we respond reshow dzimungoni wautoboikana nemunhu because anenge achikupuwa. Saka I think kukata ma-relationship akadaro anokudraina. Just how do you cut? You just ignore. Focus on yourself. Focus on your life. Ndakubasa utsoke. Stop talking to it. It's simple. Handiti. Hi Tete Glory, ndikutsvakawo help. I'm a girl age 21. I work as a maid. Ndine problem enzeve. My parents say ndakazvarwa ndakadaro. Ndakamboenda kuma-doctors ndikaitwa ma-test. Handingati handinzwe asi ndoti handinyatsonzwa like zvinoita vamwe. Nyaya yangu iri pakuti ndikutsvakawo ma-hearing aids
anoshandiswa nevanhu vane hearing loss. Sezvandamboti ndakaenda kwadokta vakati nditenge iwawo, asi mari yavakataura handikwanisi. Vaiti anoita 300 US. Handisi kukumbira, asi ndiri kutsvagawo kwandingambawana ane price iri nani. Sezvandambotaura pamusoro apa kuti ndoshanda mumba. Please help post my story channel kwenyu, kana pane anoziva anokwanisa kundiwanira out of the country, mupewo namba dzangu chasenda pazasi apo. My hearing aids guys anowanikwa kupi kwane, handizivi kuti anotengwa sei, haiti ngescript here, I don't know. Like, do you just buy, like, is it a one size fit all? I don't know. But if you have any information, please let us know. Anditi kuti zvinofamba sei. Zita rangu musariburitsa nderangu. Tete nhau yangu ndiri kutsvaka rubatsiro. I'm a man aged 40. Ndakauya kuno South Africa since 2000. Ndachinja, but kutaura chokwadi zvinhu zvangu zvakamira chaiko. Basa ndikariwana ndikasevenza mari yangu inoita zvinomusoro kubhadhara fees yevana. I don't understand tikangoti we've done. I don't understand tikangoti. Okay, I don't know. I think it's a typing error. Let's just read. We get the sense kumberi. I don't understand tikangoti we done nema program asi related nekuvaka and development. Patinotaura nemudzimai tichironga tiri mumba medu ndosangana nema challenge kubasa. Kutomiswa chaiko zvinokonzera kundipinza muzvikwereti. Kana ndoshanda I want to pay ndichipedza kubhadhara. Either it's only mwedzi mumwe chete kana 3 weeks. Tichiti timbotengawo chikafu etc. Then tozoendera mberi neprogram yedu. I can tell you mari andinowana ishoma, asi pa 10 days I get 5,000. That's fortnight. But mari yoyo tikatorara tisina kunzwa either rufu anything vana kumusha kunotouya ko inogona kucost almost half of my salary. Pera kwemwedzi we end up tatosara nemari yetransport. I know vamwe they can say ishoma mari oyakawanda. Ndine umwe andosevenza naye pa 2 months he completely built his 4-roomed house. Asara nekuplasta. Tikanyarara kusataura nezvekuti toda kuita ichi. Mari toibata. Ndakaronga mukando zvikaita. Pakanopera fortnight takabvumirana kuti vachandikandirawo ma 3,000 vari 3. Ini ndoisawo yangu ipapo, mudzimai aingonoisawo kana ka 2 rooms zvako. Chinzwai zvakazonoitika. Comes one problem yake corresponded kusvika vanhu vatoti zi kunyarara. One reason I always pray kana kuri kunamata. My wife is a warrior. Tofugama tinodana Mwari 9 tofugama 12 tofugama 3 tinomuka, but I can't see any change. I end up giving up. Help kana pane anodana Mwari zvakasiyana. Upi muteuro watisiri kuita? Kugesa nemuyune magodo, kugeza nemuyune magodo, ivhu retsoka etc. Kwana madzibaba aiwa takatozosiya tanzwa kutenga mbiya mukaka kuJordan. Asi zambuko rangu riripi? I don't want to mention province and ndiri musaisawo even username yangu. I need help. Right. Zvakaoma. Vanhu ava ndiri kuona chinhu one. As I was reading this story ndaona kuti vanhu vane rudo, because zvikanzi hatirari pasina ashaya. Vachingowana 5,000 per fortnight kubva kwatoita dambudziko. Dambudziko racho rongonangana nawo. Imimi ingozviudza kuti kana mari yapinda, nanditi kana mari yapinda aiwa vanofa ngavafe. Zvino imi ndimi muchavamutsa here nayo mari yacho. Pamwe pacho tisati takuda masaramusi chaiwo, tisati takuda kuti timboti ngatinamate ngatiteisei. Pamwe pacho you need to tell yourself kuti mari chero zvikanzi chaitika aiwa ngachiitike zvacho. Because kana ngachiitike kama mungaiti vanhu vanoshandira vamwe vanhu January to December. Kana ndo number one set time a boundary. Anditi haungati munhu wese wane ndambudziko ndimi mucharisofa. Kwaye pano panyika varomboti nawo ende tichagara navo kusvika tati eke. Zvino imi mungati muchingobata mari mosorofa madambudziko mutadza kana kubhadhara rent. Kana mukakwanisa kutibata mari yenyu anditika bozi 10,000 rand, which is more than $500. Anditi bozi musanda kaona 400 is $6,000. $400, 6,000. Saka 10,000 imari yakati one day. Chandingatara ndechekuti fungai kuti vangani vanhu vanohora ma $200, $250 kuZimbabwe kasi vachitorarama. Munotoshamuska vakatotenga stand vakavaka, wotoshamuska kuti hau vakavaka. Vane vakatovaka. Asi uchihora mari more than 500 USD asi uri kushaya kuti woburitsa chii pamwedzi. Saka ndiri kuti pamwe pachona aiwa sungirirai. Chero zvikanzi vanhu vafa aiwa ngavafe. Because mukasadaro kamucharamba muchingoita madonation, muchingoita madona, uchidona uchidonita uchisara usina kana pekubata.
handiti. Right guys, tisati taenda kuvanhu vari muSouth Africa vairamba vachiti tiri kuda cover iya yekudiaspora. Nhasi tauya neinonzi EcoShow Diaspora. So this one is from Econet. Iyi inokubatsirai kukavha vanhu vari kumba uyezve kukavha imi handitika, but iyi yakanakira chinhu one. So this cover yakanakira kuti it's for all Zimbabweans living in South Africa, but you can cover vanhu vari kuZimbabwe. Handiti ndoziva kuti imi muri mabreadwinner. Aiwa tozviziva imi vari kudiaspora, imi vari kuJoni ndimi mabreadwinner. Right. Saka pane makava ari pano apa, pane light, pane basic, pane standard uyezve pane premium. Handitika light iyi unogona kukava family, spouse, policyholder and 4 children. Unenge uchibvisa 159 rand pamwedzi. Handitika should anything happen to your to your dependents, vanhu vari papolice apa, you get 29,000 rand. Handitika, or you get service. Handiti, it's either munopiwa 29,000 rand moita zvinhu zvenyu kana kuti you get the service that is worth 10,000. Then iye kutanga haina chema. Then basic unobhadhara 199 for a family of 4. Handitika ndati for a family of inevana 4, spouse na policyholder. Iyoyo should anything happen kuma beneficiary, you get up to 38,000 rand. Handiti, saka iyi inenge iri mari yamunopiwa sedha munochuza kuti isusu tapiwa mari motsvaka service provider achakuendeserai. Handitika kana kuti vanhu vari kumba vanenge vashaya ikoko, you get cover. Then munopiwa chema che 4,000. Handiti, so it's either you choose, sekuti regai ndipe example kuti wapiwa wanga uchibhadhara basic 199 pamwedzi. Handitika uchizopiwa mari yako yaunofanira kupiwa iri 38,000, unogona kuti aiwa inini regai ndipei casket repa light apa. Handiti pa light pakanzi 159, saka unogona kuti ndipei casket repa light apa, meaning to say washandisa 29,000, then balance yachona unoipiwa pa 38,000 apa. Handitika plus 4,000. Kana kuti pane inonzi standard iri kuita 253 pamwedzi, meaning to say family, it's a family of 4, spouse, policyholder and 4 children, meaning to say you get 50,000 rand. Kana wapiwa 50,000 mopivisa ka 15,000 yekutransporta chitunha kuendesa kumusha, kana kuti chitunha chagamura vacho vanenge agara ari kumusha ashaya, mopiwa mari yenyu 50,000. Pa 50,000 rand up motsvaka mocontracta kava nokuvigirai munhu. Handiti mosara nechange, then mopiwa chema che 10,000. Then pane premium inokupa executive casket, nichazvisa zvinhu zvachona zvese. Iyo yamune muchibhadhara 716 rand for a family of 4. Handitika, but kana single package uchida uri 1 futi zviri right, apa munopiwa 97,000 rand. Then still it's up to you kuti subcontractor vamwe vanogona kukuvigira vokuchaja mari yemunochaja imopiwa mari. Econet, EcoShow iri kuti we know kuti pa funeral people need cash. Saka pane ma expenses anobhadharwa for the whole process, nemiwo kuti musare muine mari. Handiti, saka kana kuri kuti muri kuda policy all you have to do is text me, nditumirei ingoti EcoShow pamusoro, motumira zita monyora kuti EcoShow, then I'll get someone from EcoShow to talk to you and explain to you ma service achona mova masharudza service yamunenge muchida. Nekuti ndoona vazhinji manga muchida diaspora, but diaspora yati isusu tiri kutora vari kuUK vari out of Africa. Handitika alright guys, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.